Ndarabata yenyu. No nandisuda. Ina nsuda. Ina nsuda. Bazra, vanhu vatsvira buzz guys. Vanhu vatotsvira buzz. I just got here right now going to Mutare. Look at these guys. Hey! Huh? Tenga riri kupa. Ko vakamira pakamira chipapo. But ungavabveka vanhu vese rufamba apawo. Vakarumana nebhazi. Apa ngane problem ndiani? Webhazi chichaitika. Ko anga chisekerei road ingori straight yakadai. Andiri uri kwane kwaendero. Uri kwane kwa Mutare uri kwane ngariso. Sa chaitika chiapa bhazi radii bhazi ndorana rotenga tenga ndire gas and refuel. Andiri gigere chitengeri. Bhazi ndiro. Bhazi ndirabe saka bhazi iwe. He? Iswa. Ko muna unatsira bhazi ro? Akatowanda. Acha nakadeza ndadu manyiro kupapina bhazi nandika. Kuti ndinonora vanhu ananga jama gogogo saka vanhu vabuda bhazi ava ndi ava era haina mwani sikubata amwe saka te pana amwe angari panza saka vanhu vese vaputsa beyond repair kam atori bhazi acha beyond repair patokera saka vese vachabuda ndani kupa vese ngavatoenda neuka because tenga isati raputika saka arichabuda ruraputika zaitika pa just before Mutare Pamatongo guys. Pamatongo. Anzwa nonzi pamatongo. Pamatongo. Una munhu uyu. Muna tsaka uyu. Pamatongo. Ava ndinzo pamatongo pacha. Birebeka. Iratenga rakuwero man. Rakutouya. Ndora kuti pfuiro. Mukona moto weso unotoya kunoku. Samatsa nokawanda mbazi man. Beta. Ukona uya putika face. Mamona. Uyu akagara apa aputika face kwa uyu. Akati uyu akatakurwa. Face apasina chinhu munhu akatakura rufuna mbala pana face. Uyo asizosiwapo uyo. Vafa bhazi ratsvira vanhu vese iri. Vamuri kuona vanhu vese vari kuchema munhu vari kuchema bhazi. Hamuna vanhu bhazi. Vanhu vaseveva ndo vashoma muri kuona apa vamwe vaenda kusaidhi vamwe vese vatsva. 50 something. But tenga isati raputika manje. Tenga riri kumashure bhazi rari watenga kai. Ranorwa head collision etenga ka. Avakati bhazi ava. Apana makumbo kauya namakumbo kauya mudaro wepa napo. Mukona munhu akagara po. Arikutadza kusimuka bhozi ana makumbo. Achiri mataya kai. Tenga manje rinouya unomira umu. Iri nderipiri tenga iri. Harina basa iri bari ritangotsawo. Uko munhu wacho aripi driver wacho. Man waenda but asikuzi mukona moto urusunga weso. Unouya unopisa chinhu ichi. Haenda ubaya mudaro. Bye. Haenda ubaya. Hapana ipetro iri. Ipetro patikona zviriitika manje. Urikuona vanhu vese urikuona uya abva face uyo. Pana uyo ukuona vanhu vese vakarara apawo. Havana makumbo vasikwanisa kusimuka. Vamwe vese vasvira mbhazi. Tenga pachanhoro ukuona moto wese urusimuka kuenda apo. Icho chitenga chichasvashira apa icho. Tenga ndora aiwa mudhara. Imuruti bhazi rapera ka. Tenga rakuchiputika manje rinouya kunoku. Because kana moto uchisvika apa tenga rogona kusimuka rikarova mazuda ese. Wona pari rusvika uri kuona tenga iriri. Iri tenga rapera kai. Panonzi pamatongo guys just before toge chema Mutare. Wapedza? Aiwa, hasina basa izvo. Anorivhesa sei? Driver harivhesi. Driver hasi varivhesa chinhu because anogona asisipo. Because murunzi. Vanhu vabuda ndeavo chete kavo. Uyo abva face uyo.
ukaona hana makumbo uyu uri kuona mujara uyu munhu uyu uyu arapo uyu pari batwa nevanhu haasi kufamba uyu hana makumbo ushu hai ndaubaya uona tenga zvachaiteri uyo atosacrifice tenga rake kudheni aiwa ndiri kubva kwarare aiwa ndakupinda nemwe roti toenda nekuseru